Munamato wesvondo. Mwari wedu tiri pano panzvimbo yokunamata. Imi matipinza isu tidzidzisei kururama. Nyamurai muranda wenyu pakutidzidzisa kwake. Burukisai mwenje wenyu, vhenekerai mweya wake. Zarurai nzeve dzedu tirizive iri dama. Bisai kuremara kwedu nourema hwamarudzi. Ngatipone pakuipa nairo dama renyu. Ngatipinde pakudenga naidzodzo ngoni dzenyu. Amen. Amen. Munamatiro watinoita uyu wekuti tinamate neshoko. Ini ndakati mushoko ndimo munobuda mweya mutsvene. Shoko iri rizere nemufananidzo. Shoko iri rinonetsa kunzwisisa. Naizvozvo kana tichinamata tinenge tichinamata kuti Mwari atizarurire tizive zvakanyorwa mumashoko umu. Takati tinoziva shoko tinenge tichizvinyepera. Asi mukurinamatira nokuti mweya mutsvene atizarurire tichava nembuva kana kuti nehozi yakazara shoko, yakazara zivo, nekuti zivo inobva kuna Baba. Naizvozvo ndinotiwo zivo hungwaru. Nokuti kana usina zivo hauna ungwaru, hauna uchenjeri. Tinoda Bhaibheri ribuditse mweya waro. Saka tichinamatira shoko. Tiri pachirongwa chemalevels efortification, okutizira kuna Mwari, okuvandira muna Mwari. Naizvozvo pose pamunenge makuti makuvhura Bhaibheri muchiverenga, makatanga maverenga kana kuti makatanga manamata musati maverenga zvakanaka. Asi mushure mekunge maverenga muzonamatawo futi pamusoro peshoko ramunenge manzwa. Hatiendei zvedu kuna Mateo 10. Mateo 13, kubva pavesi 10. Vadzidzi vakauya kwaari vakasvikomubvunza vachiti, ko munotaurireiko kuvanhu nemifananidzo? Akapindura achiti, ruzivo rwezvakavanzika zvoumambo hwokudenga rwakapfuwa kwamuri imi, asi kwete kwavari. Amen. Tinobva tatongotenda chiriporipochwo kuti zvinhu zviri mukati megwiro ubwu zvakavanzwa nechikonzero. Zvinhu zviri mukati meBhaibheri zvakavanzika, hazvitombori pachena. Vashoma vakapuwa pachena. Kana muchipuwa pachena ndekutoti Mwari ataure nemi. Zvino anotaura kwamuri kuburikidza nemweya mutsvene. Makare akataura kwamuri kuburikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi uyo wakauya kuzoisa zvose pachena saMesiya. Asi zvino wakatisira mweya wake mutsvene. Uri mweya mutsvene wakabva kuna Baba. Akatiudza kuti uchatizarurira pamusoro pezvose zviri mumagwaro aBaba. Ndosaka tichinamata. Tisati taverenga, kana taverenga tozonamata. Nokuti zvinhu zvakavanzika. Endai pana Hosea 4 pavesi 6. Zvikanzi vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokushayiwa zivo. Zvikanzi sezvo maramba zivo, ini ndinokuramba ivo savaprista vangu. Nokuti makashayira hanya murayiro waMwari wenyu, ini ndichashayirawo hanya vana venyu. Amen. Vaprista vakanga vasina murayiro here? Vakanga vanawo. Ndivo vakanga vatori vabati vemurayiro. Asi Mwari akatiudza kuti makashayira hanya pamusoro pemurayiro waMwari. Vakashayira hanya pamusoro pemurayiro waMwari. Zvichireva kuti nyangwe vakauverenga havana kuunzwisisa. Imi mungabate ipapo muchiti, aiwa, vaikaunzwa asi havana kuda kuuita. Ndo kushayiwa zivo, ndo kushayiwa kunzwisisa ikoko. Nokuti dai vakanzwisisa, dai vakauita. Zvazvinonzi kana wakachengeta murayiro uno upenyu. Asi wakazvidza murayiro
une rufu, kushayiwa zivo, kushayiwa uchenjeri, kushayiwa nzwisiso. Imi pashoko raMwari rakatooma kupfuura murayiro pachawo, munotoda kufemerwa nemweya kuti munzwisise. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi shoko rikutaurwa kwamuri nei? Nemifananidzo. Chii chiri kukonzera kuti titaurwe nesu nemifananidzo? Zvikanzi hatidiwe naMwari isu. Ndiendere mberi ndichiverenga. Dzimwe nguva mungazvinzwisise. Zvikanzi akapindura achiti, ruzivo rwezvakavanzika zvoumambo hwokudenga rwakapiwa kwamuri imi, asi kwete kwavari. Kune anazvo achapiwazve zvimwe, uye achava nezvakawanda. Asi ani naani asina kunyange nezvishoma zvaanazvo achazvitorerwa. Imi ipapo mupangwarire pakuti muchatorerwa kana musina kunzwisisa. Nyange zvenyu muchifamba makabata tumabhaibheri muchienda nato kukereke, nyange zvenyu muchivhura tumabhaibheri muchiverenga, kana musina nzwisiso, hamuna zivo, hamuna uchenjeri, muchatorerwa. Ndakataura kuti pane malevels. Kuwedzera pazivo kubva pane rimwe stage kubva pane rimwe. Nekuti nyange izvi, nyange dai zvakapuwa kana madzibaba enyu ariwo akavhura kereke dzamakupinda mazuva ano, vakapuwa zvezera ravo. Imi makafanira kuwedzera ruzivo irworwo kupfuura pane ruzivo rwavaiziva. Naizvozvo kana tichiti tinosiyira vana vedu nhaka, tinosiyira vana vedu nhaka yeruzivo rwatinarwo. Nokuti Mwari ari kutsvaga chii? Ari kutsvaga munhu mutsvene. Munhu mutsvene achati aita sei? Asati amuwana. Vakuru vedu vakapuwawo nepavo, asi uchenjeri chaiwo chaiwo hunodikanwa naMwari hatisati tasvika pahuri. Dai takasvika pahuri, tingadai takaita saJesu, tine utsvene, tichitaura naMwari face to face. Pakanga pane mumwe munhu aitaura naMwari face to face, munomuziva here? Ehe, endai panyaya ya Miriam nani nababa Aroni pavakatsamwisa Mwari nokuzvidza munhu waMwari. Makaenda pana Numeri 12, makatangira pane vhesi yenhambo yetanhatu, muchanzwa zvichiti, akati kwavari, teererai mashoko angu. Kana pane muprofita pakati penyu, ndinozviratidza kwaari nezviratidzo. Amen. Zvichireva kuti vaprofita vakanga vari vaduku kupfuura Mozisi. Zvikanzi ndinotaura naye muzviratidzo, ndinotaura naye muzviroto. Asi hazvina kudaro kuna Mozisi muranda wangu, ini ndoda kuti muite saMozisi. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi iye akatendeka. Imi munofanirwa kuve makatendeka. Mumwe munhu wainga akatendeka ndianiko? NdiAbhurahama. Asi Mozisi mukuru kupfuura Abhurahama, nekuti akapuhwa chii? Zvinhu zvaMwari. Akapuhwa chii? Murayiro yaMwari. Zvikanzi iye akatendeka muimba yangu yose. Zvikanzi ndinotaura naye takatarisana pachena, kwete nezvirahwe. Ishe wedu Jesu akauya achitaura nei? Nezvirahwe. Naizvozvo zivai kuti Bhaibheri rose kubva kutanga kwaro kusvika kwokupedzisira rakazara zvirahwe. Ndosaka zvakanga zvichigozha kuti vaprista vanzwisise. Zvikanzi iye anoona chimiro chaJehovha. Amen. Maonero echimiro chaJehovha haasi ndiwo hamunofungira. Zviri kunzi zviso nezviso zvakatarisana. Zvikanzi anonyatsoziva pamweya zviri kudikanwa naJehovha. Ndo chimiro chaJehovha ichi. Patinenge tichiti paya tangai manamatira kuti mupuwe mweya mutsvene, ndizvo zvatinenge tichitaura izvozvo, kuti muone chimiro chaJehovha. Handisi kutaura mafesi amunoona aya ari kumadziro emakereke enyu, kana mumabhuku, kana mumafirimu, kana uya Jesu anenge akaroverwa pamuchinjikwa akaiswa pamadziro. Handisi kutaura mifananidzo iyoyo. Iyoyo ingori mifananidzo chete. Asi munofanirwa kuziva zvinomirira chifananidzo ichocho. Hamufanirwa kuchinamata, nekuti handicho chokwadi. Muri kuzvinzwa? Munofanirwa kunamata chokwadi. Zvino makarega seiko kutya kutaura muchipopotera muranda wangu Mozisi? Zvikanzi kutsamwa kwaJehovha kwakapfuta pamusoro pavo, uye akavasiya
Amen. Kana musingaverenge nenzira yandiri kutaura iyi, nokunamata pamusoro pamagwaro, Jehovha anokusiyai. Ndopamanzwa paye kuna Mateo 13 zvichizi muchatorerwa pamusoro pezvamunazvo, nokuti makashayiwa hanya. Mwari anoda kutizadza. Nhambo yoga yoga yaunenge waverenga, tikati isisu chii chawadzidza, chawabatiswa nemweya mutsvene, nyora pasi. Imi munoti midzimu haipe kaviri hanti? Mungwarire kuti imi muchatorerwa izvozvo zvamunenge mapuwa, kana mukasanyatsofungisisa pamusoro pazvo, kana makasazvidzidza, makashayiwa hanya pamusoro peshoko ramunenge mataurirwa naMwari. Ivai nehanya neshoko ramunenge muchidurirwa kana kududzirwa nemweya mutsvene pamunenge muchiverenga magwaro. Namatai murambe muchizadzwe, nokuti richawedzerwa kupfuura zvamawana. Ndizvo zviri kutaura shoko pana Mateo 13, kuti Mwari anokuda kuwedzera kupfuura paakupa inapo panguva iyoyo, kuti mugosiyira vana venyu nhaka yakanaka. Amen. Deuteronomy 28. Chikonzero cheiko tichida nhaka? Chikonzero cheiko mufundisi zvamuri kuti aiwa ngatisiyire nhaka vana vedu? Nekuti nhaka yapano panyika haina maturo. Dzimba nezvamunoona dzimotokari, minda zvinongokwanisa kufuma zvisisipo nomumwe musi. Nyangwe vana venyu vachiri panyika, imi makavasiyira zvizhinji izvozvo. Asi nhaka yomweya ndiyo nhaka yakanaka, inoramba iripo. Amen. Toda kuti imi mupfumiswe nenhaka yemweya, nhaka yeshoko raMwari, kuti vana venyu vagoita sezvinotaura chii? Jehovha. Jehovha aregere kupfuta akavaparadza. Endai zvenyu pana Deuteronomy 28 verse 9 to 11, panotaura pamusoro pemaropafadzo zvichinzi Jehovha achakusimbisai sorudzi rwake rutsvene. Amen. Chatiri kutsvaga utsvene, hama dzadiwa. Tiri kutsvaga kuitwa vatsvene, nekuti hatikwanisi kuita sei? Kuzviita vatsvene toga. Naizvozvo tinofanirwa kuteerera zvatinenge tadzidziswa nomweya mutsvene, tichiita izvozvo. Sikanzi sezvaakakuvimbisai nemhiko, Jehovha wakapika. Kana mukachengeta mirayiro yaJehovha Mwari wenyu uye mukafamba munzira dzake, ipapo marudzi ose ari panyika achazviona kuti munodanwa nezita raJehovha uye vachakutyai. Amen. Kwete zvatinoitwa mazuva ano, zvatinokikwa bhora namadhimoni. Zvikanzi vachakutyai, chimwe chinhu chamunofanirwa kuona ipapo ndechekuti vavengi havasi kuzoregera kuuya nekuti waziva Jehovha. Vavengi havasi kuzoregera kuuya nekuti chi? Wapuwa pfuma yedenga naJehovha. Izvozvo ndizvo zvavanotokumakira, izvozvo ndizvo zvavanotoda kukuparadzira, nekuti uri kuwedzera umambo hwaJehovha uchishotesa kuumambo hwapasi pano, huri umambo hwaSatani. Muri kubanzwa? Manje Mwari haadaro. Nyangwe vachiataka vari kumativi ose, vachafunga kuti vakukunda, asi mangwana uchafuma uchivashamisa nechimwe chinhu chitsva, nekuti ipapo Mwari ndo paanenge akutodawo ipapo. Inenge yavashayisano. Muri kupaona? Rambai makabatira pazvinhu zvaMwari mukuedzwa kwenyu kwose. Rambai muchida Mwari, rambai muchitsvaga Mwari, rambai muchitsvaga utsvene, rambai muchiwedzera kururama, ndo kuuya kweutsvene. Utsvene huri pakuita, huri pamiromo yenyu nomumwoyo menyu nemupfungwa dzenyu, huri pamafambiro enyu. Ivai nekururama, wedzerai kururama, muve neutsvene. Vavengi vako vacharamba vachiwanda, nekuti vacharamba vachiona kuti Jehovha anani? Anewe. Saka itai semunhu akavakira padombo asingazungunutswi, achivakira pamanzwi aIshe wedu ani? Jesu Kristu. Musatorerwe pfuma yedenga yamunenge mapuhwa muchiita chii? Zinyekenyeke. Zvikanzi Jehovha achakupa pfuma zhinji muzvibereko zvemuviri wako, zvibereko zvezvipfuwo zvako, uye nezvirimwa zvevhu rako, munyika yakapikira kumadziteteguru ako, kuti achakupa. Amen. Makambonzwa inzwi rekuti tanga watsvaga umambo hwaJehovha, zvinhu zvose zvigovedzerwa kwauri. Ndizvo zviri kutaurwa apa. Pavhesi 18 zvikanzi Jehovha achakuita musoro kwete muswe.
Kana ukanyatsoteerera kumirayiro yaJehovha Mwari wako yandinokupa nhasi uye ukachenjerera kuitevera, ucharamba uri pamusoro chete, haungavi pasi. Usatsauka kubva pane mumwe wemirayiro yandinokupa nhasi. Tsungirira. Usatsaukira kurudyi kana kuruboshwe, uchitevera vamwe vaMwari kuti uvashumire. Usatya kutambudzwa naSatani. Acharamba akakumaka, asi iwe ucharamba uchiwedzerwa maropafadzo anobva kuna Mwari. Muri kupanzwa kapa. Atiende zviri kuna Jeremia. Makaenda kuna Jeremia 33 verse 1 to 3. Munzwa zvichinzi shoko raJehovha rakasvika kechipiri kuna Jeremia panguva yakanga akapfigirwa muruvazhe rwavarindi richiti, zvanzi naJehovha, iye akaita nyika naiye akaiumba uye akaisimbisa. Jehovha ndiro zita rake. Zvinhu zvose ndezvaJehovha, hakuna chaSatani. Satani vanonyengera achiti zvinhu ndezvake, unozvibatisa vaanenge akanyengera kuti ndezvavo, asi kuparadzwa kuchauya, nekuti havangararami nokusingaperi. Vachasiya nyika ino. Satani anoda kukubatai kumeso. Paanenge akabata zvinhu zviya, anenge achida kuti muone kunge zvinonzi hamuna chinhu, motevera iye. Musarasiswe nadhiabhori. Rambirai makabatira pana Jesu. Kutoshayiwa kwakanaka, nokuti munhu ane pfuma zhinji ane zvizhinji zvinomutambudza, asi asina chinhu chimwe chete chaanongofunga kuti adyei, ararapai. Rambai makabatira pana Jehovha. Jehovha ndiro zita rake. Anoti pavhesi 3, danai kwandiri uye ndichakupindurai uye ndichakuudzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zvamusingazivi. Amen. Saka maona manje kuti kana tine Bhaibheri hatizive chinhu, tinotoda mweya unobva kuna Mwari. Izvi zviri kubuda pashoko riri pana Jeremia 33 pavhesi 1 to 3. Hanzi danai kwandiri. Danai musati maverenga shoko, mugodana maverenga, mugozadzwa nemweya mutsvene. Ndizvo zvatinoda kwamuri. Ndizvo zvamakafanirwa kuita, kuti nhaka chaiyo, nhaka isingapfuudzike, nhaka isingaparare, mugosiyira vana venyu, nekuti naiwo musenzekete. Tikasadaro tinenge tauraya. Tasiyanei nevanhu vanoromba vasina hanya, vaya vanongoparadza nyangwe nevana vavo, nyangwe nehama dzavo, vanongotora mabody parts pane vanhu vakafa vavanenge vaponda. Musaregere mhosva yakadaro ichinyorwa pamuri. Ibvai ikoko, ibvai kuna dhiabhori, muuye pakuziva Ishe Jesu Kristu. Zadzwai nemweya pakuverenga kwenyu, muziviswe zvakavanzikwa zvaJehovha. Mateo 13 tichipedza neMateo 13 verse 52. Akati kwavari, naizvozvo mudzidzisi mumwe nemumwe womurayiro akadzidziswa nezvoumambo hwokudenga akafanana nomuridzi weimba anoburitsa pfuma itsva netsaru muimba yake yokuchengetera zvinhu. Amen. Rambai muchidzidza, rambai muchiwedzerwa zivo, rambai muchikomborerwa. Neniwo ndinokuropafadzai. Muropafadzwe muzita raBaba nereMwanakomana neremweya anoyera. Mwari akurangarirei, Mwari akuropafadzei, Mwari avhenekere pamuri, akuitirei nyasha. Mwari ngaaise zita rake pamuri, akuropafadzei. Zvamunoburukira kuvhiki ratakupindai, mushande zvakanaka, mudzidze zvakanaka, mubate zvakanaka pamabhindauko yenyu nemimitambo yenyu nemune zvose zvamunoita. Mwari ngaakuropafadzei panzvimbo dzamuri idzodzo pane zvamunenge muchiita. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya anoyera. Tisarai.